Zvakaoma vedu wee mhuri yeZimbabwe mumusha unenge mapinda njodzi kana ngozi chaiyo. Tiri kusangana nenyaya zvekare panapa pane tsaona yakaitika apo iyo iri kuvhundutsa veruzhinji, iri kuvhundutsa vanhu vakawanda. Panapa pari kunzi pakatofa vanhu 2 murodhi iyoyi musi weSande kureva kuti nezuro manheru muGwanda along muna Bulawayo Road, Bulawayo Bedbridge Road. Ndoo pakaitika tsaona irori bhazi nekombi iyo vanhu vakatsakatika pasipoti vaviri. Ndoo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika. Matsaona ari kuitika everyday nyanyanya makombi iwayo. Ndosaka imwe nyaya yamuri kuona iri kutenderera pari kunzi makombi ngaabharwe, makombi ngaasiyiwe, makombi ngaamire tozotangira ipapo. Ndonyaya dzacho dziri kuitika hama dzadiwa. Hazvitomborina kana kumira mumusha kwezvinezvi, uri kungoti pese pauri kungopfuura napo uri kungonzwa kuti paitika tsaona. Everyday ndozvinhu zvatakusangana nazvo muZimbabwe. Zuva rikasatodoka pasina kuitika tsaona, hamene unotozobvunza kuti chii chiri kuitika. Nyaya dzacho dzinopedzisira dzoita kunge dzekunyepa asi zvinhu zviri kutoitika muZimbabwe ikozvinezvi. Tsaona vanhu vari kutsakatika mumigwagwa. Kusazivawo mhuri yeZimbabwe kuti poitwa sei kuti paridyusike dambudziko retsaona iri nekuti vanhu vaparara, mhuri dzaperera mumigwagwa. Ndonyaya iripo yandangoti ndiuye nayo ndichikuzivisai nezvetsaona iyi kuitirawo vanenge vane hama dzavo dzakanga dziri kutravhera muzuva reSande irori vanga vakatarisira hama dzavo kuti dzichange dzichisvika in time vakaona dzisina kusvika. Zvakakosha kuti mutarise muongorore kuti vanhu vacho vakasangana netsaona iyoyo ndivanani. Zvakakosha kuti muzive kuti hama dzenyu dzakasvika here, yadzisiridzo here kana kuti dzakakuwara, nekuti kune vamwe vakakuwara zvakanyanya vakaendeswa kuzvipatara patsaona iyoyi.